right, ndadzoka manje muri yeZimbabwe. Iko zvino George Charamba nyaya yake yopindirwa nevana vaMugabe. Pane mufana anonzi Chatunga uyo. Ndangosangana ne this post iri kutenderera. Iri kunzi all eyes on Jamwanda to facts. Only George Charamba is the best communicator so far, tried and tested. My father loved him because of his good communication skills. No one at the moment has reached a level of replacing him. This must sink deep in minds of the enemies of the state. Vanotorwara zvavo. Yo problem inoitika manje. Vanhu vanenge vari busy kudefenda munhu watochemberawo zvake. Saka muda kufira muri pabasa because monzi hakuna hambo kana kumabasa kwamunotoshanda imimi. Makambosanganawo nazvo kunzi uyu asiti hapana asvika level rake. Unotonzi chero ukatobhaiza chero unotosvika autotombosvika pabasa munhu achitonzi ane 20 years achishanda achitobhaiza achitonzi bva panapa pachitopinda vamwe kana achinzi kuti he is the best. Saka why mutaura kuti imimi party yenyu yese ndiye wandi chete munhu ari kuita hamusi kuguruma vamwe. Saka nyika ina kwairi kuenda kana munhu zviri kutongogumira pavari vanhu ivavo. Pakuda kuongororwa. But anyway, nyaya idzinango haiko ndinaniko ndingaswera ndichingonoswera kuda kutaura nyaya idzi ndingoti vafana kupindira nyaya dzasingazive. Comment section uyai vanhu vanga vachida kusenda maaudio zichitaura zvavada kutaura. Taurai tinzwe. Regai ndikusiyire imwe audio mundiudzewo zvamuri kufunga ipapapa. But tangai malike this video. Mazera sei maZimbabweans sitaswera zvedu. Ndati ndimbodzoka zvekare ndichipindura hangu mukoma wangu ari kutaura uyo kuti nguva yakwana manje yekuti tichimubvisa Mnangagwa. Tanga takambonyarara zvave wesi manje pazvasvika zvazoshata. Tinoenda kunyika dzakasiyana siyana tine 1 pair masoja eshangu. Tinofamba tine shangu dzisina zvitsitsino. Ndozvawakutaura nhasi. Zvawakutaura nhasi izvi. Iwe shamwari, ini chandinoziva ndechekuti imbwa inoruma hukuri. Ukaona ino hukuri ndogwara. Ndozvauri kuita izvozvo. Kuda kutovhundutsira kuti afanotiza usati wasvikapo. Zvino uyu munhu wauri kuda kuvhundutsira hatizi. Iwe unofunga kuti unoda kuzonomubvisa iwewe. Hanzi hatikuurayi, tinokuuraya, tinozodini. Unenge wasvika ipapo nguva iyi. Uri kutadza kuprotecta mabhosi ako ari close newe chacho, mageneral apera wose, mageneral akupera 1 by 1. Vese vakamubatsira vakamusumudza vakamuisa paposition iyoyo. Ndimi masoja makamuisa ipapo. Ndimi masoja muri kumutendera kuti atore vakadzi vake vana vake vaise muhurumende. Ndimi muri kumutendera ipapo. Nhasi makutaura kuti tinoda kukubvisa. Unoda kumubvisa. Kana ukamubvisa kwakosara mwana wacho. Ukamubvisa kwasara mukadzi nevana. Kwavazukuru vaisa kupa. Handi ndozvamakada. Pamaitumwa nzinda munodzivirira nyika vanhu varatidza mustreet. Handiti makauya mukati kupfuura vanhu. Kuti munotadzisa vanhu ivava kutonga nyika. Nhasi wakutaura kuti ndinofamba ne1 pair. Saka zviri kureva kuti ukapiwa shangu mbiri 2 pairs kunzi chinda une 2 pairs watofara hausina dambudziko naye. Nekuti iwe chiri kuratidza pauri chete ndire kuti uri kungofarira chete kuti dai tatapiwa 3 pairs 2 pairs zvinhu zvokunakira iwewe. Ndozvauri kungoda. Nekuti shoko rako rauri kutaura kuti uri kuda kungodya iwewe ugute kwete kuti nyika. Taura zvinoita kuti nyika isumuke, irwe yarwadziwa, inyaradzwe. Ndozvatiri kuda izvo. Mageneral apera munhu wese ari kuzviziva muZimbabwe wese kuti maiwei mageneral ari kuenda. Ari kuenda. Vamwe vaenda necorona, vamwe vaenda nechinyi, vamwe vazoenda nechinyi, vana mumurwisi spokesperson earmy chinyi vakazodini. Ngokaruka zvangonzi sudden death. Makangonyarara mese muarmy makangoti tuzu. Ende utuzu hwenyu ihwohwo huri kundinakidza, muri kupera mese. Vana moyo, Sifiso moyo.
vangari vakamira chose kuti tikati zvino mazouya zvakanaka dei madini iwo uri kutara iye mudharadhara redu iri chiwenga dhara redu chiwenga iro riri urikuda kusaidha line ukati dununu ratinoti ndorinonzi dununu vhiri redanda risingazivi zvariri rakapusa rasara kutsvairwa manje ndiro teremo nekupera kwamakuita futi nemiwo masoja acho imimi vana tabve mvuma masoja acho naiwa mamwe akutodyiwa nemakarwe kupurazi ramunangagwa mukwekwe kudyiwa negarwe takuzokutevera takuzomira takuzoenda musango rani oda kuendera munangagwa musango asi tumwe unzi ndanouraya hama dzenyu munoparadza muchirepa vakadzi vehama dzamunofanirwa kuprotect masoja muna pfungwa munhu akanga akachenjera nemaovhetsi ose pfungwa hamuna maovhetsi mazhinji ndingatosaluta maovhetsi ezipura akaramba kubatana nezvimisangano zvemaovhetsi eZANU-PF asina brain kana zvinongofamba kwangwari kusure kwakashama kunge mhashu dziri kubhururuka kana kufukidzwa nemusangano wachona kana chinyi zvokuti kana mhashu ichibhururuka uko inobhururuka ichiti ndiri kuendawo kanga mwakuziva kuti dumbu rese kusure kwese kwave panze shiri ichitevera inongochonya pasisina kuprotektwa ipo yotodya kunakirwa zvayo hamuna brain chamunongogona chete pamberi nezano unokutumwa chete kunzi ndamunorova unorakasha kuuraya asi munhu ari kuita kuti utambure ari kuita kuti vana vako vatambure vasawane basic education vasawane basic food vasawane zvimwe zvinoita upkeeping yemwana chaichaivo mastandards weye wekuti munhu araramewo nonzi ndo life yemuzimbabwe chitaremoni zvino ndanichiverenga nhasi zvikatotaurwa kunzi zimbabwe is one of the top 10 countries dzine highest crime rates zvokufadzai ndo yamunoda kuprotecta nyika yakadaro ende uri tsvina umwe wangu hanimbokuvanziri kana semasoja ndina tsitsi nemi muri tsvina dai makarwo acho naiwa yakanyatsoziva kuti uyu musoja ende akutoziva ari kugrindwai muchapera muchingotaura he takuzoziva he takuzoenda musango he takuzodini iwe uchapepuka mapera sade kuti jairira panapa kana masoja musambotaure nonsense kurepa vakadzi vevanhu masoja kutumwa unzi ndamunoisa munodisciplina munoisa muchengetedze makunosvika makunorepa makusvika muchirova vanhu kuprotekta mbavha idzozi ezvino muri kufamba neshangu nerurimi panze mari dzese dzenyika dzichidyiwa nevanhu vashoma moya motsivira kune munhu asina civilian ndo zvinoratidza kuti hamuna kukwana makaenda chikoro chipi kwenyu zvinotondishamisa kuti ndinzwe masoja kunzi kuri kudiwa vanhu vane ma5 level dzekuita sei vanhu vakatsva brain kunge makambotsvira mumba mese kudaro hamuna kukwana kufanana nemaovhetsi ndine urombo zvangu sori kumaovhetsi akaramba kujoinana nemaovhetsi ari kubatana neZANU-PF maovhetsi atinoziva atichachengeta atichasaluta atinorespekta muupenyu ose ihovheti rakafanana naMargaret Dongo uya ndo hovheti rinoziva zvarakaindira kuhondo rikanorwira zvarinoziva rikauya rikamira navanhu ndo mahovhetsi echokwadi waya kwete zvimwe zvese zvimahovhetsi zvimbwa zvavanhu zviye ndimunonyadzisa zingatomboite kunyadzisa masoja munhu anonzi musoja anofanirwa kutyiwa kurespect nonsense dzavanhu munhu angagwa ipapa ndipo pandinomudira ipapa ndipo panomusapotera chete kuti ari kukudamburirai immediate leaders enyu ari kudambura general wakatainda topu wakatainda nemakarwo akutojoina manje akuchimubatsira kurova
zvakuzonaka regedzai purezidhendi wenyika vachamisa vataura kuti mirirai nguva mwari anotipa nguva shuwa mwari akutipa nguva nemakarwa akuya kutotiroverawo vavengi so zvinofadza mani zvakufadza kusvika zvanaka